Maybe anenge amanheru. Asi mangwanani ano zvakanaka kuti tigone kushiya shoko raMwari. Regai ndinamate. Father, we thank you for such a time and an opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Jeremiah 38 verse 11. Jeremiah 38 verse 11. Jeremiah 38 verse 11, and I'll read. So Ebed Melech took the men with him, went to a room under the treasury in the palace. He took some old rags, worn out clothes from there, let them down with ropes to Jeremiah in the cistern. Ebed Melech the Cushite said to Jeremiah, "Put these old rags and worn out clothes under your arms to pad the ropes." Jeremiah did so, and they pulled him up with the ropes, lifted him out of the cistern. And Jeremiah remained in the courtyard of the guard. May the Lord bless the reading of his word. Mainyamunda, God bless you. Takunda Tembure, God bless you. Juliana Charuma, God bless you. So, shoko randinaro mangwanani ano rine chekuita nemamvemve kana kuti maold rags kana kuti zvinhu zvisina basa. Baba Mutandwa, you're welcome. God bless you. Pane nguva yekuti muupenyu tese tinofaitira maybe to be connected to people of influence, to be connected kuvanhu vatinotarisira kuti they can do this in our lives, they can help us in this way and this way and this way. Mfundisi Shereni, makadii yenyu pariseko paSouth Africa? I hope I find you well. God bless you, munhu washe. God bless you. Thank you so much. So muupenyu munhu wese unoda kana kuti unovavarira kana kuti unoshuwira to be connected to people of influence, kungoita network nevanhu vaunotarisira kuti vane potential to do many things or to help you in life. But we forget kuti there are times, pane nguva yekuti God will connect us to people vekuti today haugone kuona the main reason yaungarambe uri connected to that person, nekuda kwekuti unonge uchiona sekunge haana zvaangakubatsire nazvo, asi kuti iwewe ndiwo ungatomubatsira. So there are times yekuti Mwari vanounza such a relationship inoita sekunge ya Joseph ari muprison nevamwe vasungwa, yekuti he was supposed to look for a best lawyer, he was supposed to look for best connections for his way out of the prison, but Mwari vakamupa a way iri so strange, yakafanana neyandiri kuda kushumira nhasi pamusoro paJeremaya ari mugomba. Jeremaya ari mugomba akaburitswa naEbed Melek, but kuburitswa kwake kune chekuita nehembe dzakabvaruka kana kuti mamvemve kana kuti zvinhu zvisina basa. Bible rati Ebed Melek wakaenda in the treasury of the palace. Treasury imba ine chekuita nemari. It's a financial body, financial institute. Treasury imba ine zvekuita nehomwe, but Obed Melek wakaziva kuti nyangwe mari yakakosha, iine simba rekuti tiite zvimwe zvinhu, but at this moment in time tiri kuda kuburitsa munhu ari mugomba zvekuti hamusi kunidha mari. Chatingaite, apinda muimba yetreasury, akaignora zvese zvine chekuita nemari. Handisi kuti ignore mari, handisi kuti mari haina kunaka, but there are times yekuti our focus ikava on that direction only, ichitadza kutarisa zvimwe zvinhu zvatakaisirwa naMwari pedyo, we miss our way out, nokuti hapasi pese munhu paanobuda musituation nekuda kwekuti mari yacho iripo. Hapasi pese munhu pazvinomufambira nekuti mari yacho iripo. Hapasi pese pazvinongoita zvakanaka muupenyu nekuti mari yacho iripo. You find out there are times yekuti munhu aita mari anoramba achida mari. Munhu aine mari zhinji ane matambudziko. matambudziko ekuti akakutsanangurira, you begin to wonder why, nokuti pane area isingagone kukavhwa nechinhu ichocho. I know there is a text kuna Songs of Solomon inoti, "Money answereth all things." Ndakati dzimwe nguva vanhu vanenge vasina kupanzwa zvakanaka. Kana shoko richiti, "Money answereth all things," mari inopindura pazvinhu zvese, kunonzi kupindura hakureve a positive answer only. No is an answer, wait is an answer, yes is an answer. So kana shoko richiti, "Money answereth all things," harireve kuti mari is a positive answer or is a yes answer to every situation. For example, munhu is dying of cancer, chaari kunidha ihealing, chaari kunidha kuporeswa. Mari yese iripo, but kana pasina the right medication, kana pasina nyasha dzaMwari for him to come out or for her to come out, even mari iripo inopa answer yekuti no. So izwi rekuti, mashoko anoti, "Money answereth all things," anongoreva kuti mari inopindura pazvinhu zvese, but ine mapinduriro ayo, zvekuti dzimwe nguva inogona kupindura ichiti handikwanise, inogona kupindura ichiti zvakurisa, inogona kupindura ichiti mari ishoma, kana kuti inogona kupindura ichiti nyangwe iri zhinji, but you can handle, we cannot handle this matter. Sei ndiri kudaro? Nokuti murume anonzi Obed Meleke wakashanda newisdom, achiziva kuti Jeremaya ari mugomba, rope dzekumudhonza dziripo, but tikangokanda rope dziri dzega, akabata rope anogona kusvuka maoko, kana kuti akasungira muhapa dzake, tinogona kupedzera tamukuvadza tichida kumubatsira. Saka ndokubva atsvaka machira, marugs, madhende, hembe dzakabvaruka dzanga dziri in the house of treasury. Sei shoko ratsanangura kuti akanozvitora? So Obed Melek took the man with him, went to the room under the treasury in the palace. Akaenda kundotora machira. He took some old rugs, worn out clothes. He took some rugs and worn out clothes, ndokubva akandira Jeremaya mugomba, ndokubva amuti, "Chiisa mukati mehapwa dzako, under your arms, kuitira kuti patiri kukupa rope, uchiisungira mumaarms ako, haikukuvadze, haisvikire panyama yako, but inosvikira pamachira aripo, pahembe dzakabvaruka, kuti uve necomfort, kuti tigone kukudhonza nekukuburitsa tisina kukukuvadza." Those worn out clothes were kept in the house of treasury, which means it's also a treasure when you have wisdom concerning things that look like they are worn out or rejected things, kana zvinhu zvinoita sekunge zvisina basa, zvisiri zvinhu bedzi, nyangwe nevanhu muupenyu. There are people who are rejected in society. There are people who are neglected in society. Zvichida kumhuri yekwenyu, kurudzi rwaunobva, pane kutarisirana pasi nekushorana nekuda kwekuti mumwe anowana, mumwe haawani. But do you know kuti mune masituations ekuti money cannot handle? You need somebody, you need that person. Neimwe nguva Peter anoti paBeautiful Girl, "Silver and gold," sirivha nendarama handina, but chandiinacho, nezita raJesu simuka ufambe. Breakthrough yemurume uyu yakaexcluda the money issue. Peter akatoti, nyaya iyi taakumboisa paside, taakuda kumboshanda nezita raJesu rinogona kuita zvinhu zvinodarika zvaungaitirwa nemari yaunga wakagarira pano. So worn out clothes, they are a treasure. Worn out clothes, they've got a value. Saka neimwe nguva ukatopinda muwardrobe mako, dzirimo hembe dzausisade, hadzisi worn out as such, but to you unodziregarda as if atoma reject, they are worn out. Do you know there are people somewhere vari kufamba vari naked, vekuti those worn out clothes, they are a treasure that can push you to a blessing? Ari kufanirwa kubuda mugomba ndiwe reimwe situation yako. Chinokuburitsa mugomba iroro, there are worn out clothes in your wardrobe. Kune zvinhu, maybe iproperty, a table, a chair yausisadi, a cup, to you chinhu chisina basa, but I've come to tell you this message. That's a treasure you are playing around with and it can be a way out kubva musituation yauri that God wants to use. Ah, ndofungidzira kuti ndozvinhu zvakapfava manje kuti ushande neworn out clothes. Why? Nokuti dzimwe nguva zvitsva zvacho zvinokuremera kuita but mukuita kwaMwari saka makaona kuti vhangeri rinosvika pakureruka kuti unopa nyangwe muprofita waJehovha kapu yemvura yekunwa, a cup of water, anowana the blessing of the prophet, zvichitozikanwa kuti dzimwe nguva drink ringanetse kutenga, chiita nemvura. Kuda kuti shoko raMwari rinorerutsa kusvika palevel yekuti your way out, it's easy, but you need wisdom yekuziva kuti pane nguva yekuti maworn out clothes, they are a treasure. Akapinda in the treasury room, akaignore mafinancial issues, akanobata pane sei mupalasi mamambo makawanikwa mamvemve, sei mupalasi making makawanikwa marags. Zvoreva kuti vaigona kupisa kana kurasa, but that's a picture yekuti muupenyu hwako mune zvimwe zvinhu zvirimo zvausina kurasa. Why? Nekuda kwekuti kune mumwe munhu itreasure, zvinogona kutomuburitsa musituation yaari. Unogona kukavha munhu ari naked nezvinhu zvaunofungidzira kuti hazvisisina basa, yet pakumukavha ari naked nematorn on nemaworn out clothes, you are the one who is come out of a system. Jeremiah anga akandwa mugomba, Ebed Melek ndokubva aenda in the house of treasury kwakundotora machira, madhindi, maworn out clothes, marags, ndokubva akanda mugomba, akati kuna Jeremiah, "Isa pakati pehapwa dzako, put them under your arms, so that patiri kukanda rope, rope inonobata pane hembe idzodzo. Iwe patinokudhonza waane comfort, you will come out easily, comfortably, tisina kukukuvadza." Chashandiswa chii? Worn out clothes. Dzingadodaro dziri hembe chaidzo, ingangodaro iri midziyo, zviri worn out, zviri rejected, zvausingade, but zvinova a treasure to somebody. Vangangodaro vari vanhu zvichida vaunoramba kukurukura, kutaura navo, ukasoseta nawo, they look like worn out clothes or rags. Unoti, "Handina basa nawo, havana value kwandiri." God can use another prisoner to set free another prisoner called Joseph. Shirikadzi inonzi Ruth yakava connected neshirikadzi inonzi Naomi, mumwe ndokubva asvika muwanano yake naBoaz. Mwari vatipe meso emweya ekugona kushanda nezviripo zvatinofungidzira kuti hazvichashanda, hazvina basa, asi zvinogona kuita kuti mumwe munhu abude mugomba. Makomba atinowira muupenyu akasiyana siyana, but your way out yawigwa pakuva newisdom yekugona kushanda nezviripo, nyange zvinoita sekunge zvisina basa, but pamberi paMwari zviine basa, zviine treasure, zviine value, zvine chirevo muupenyu hwemumwe munhu. Ebed Melek wakaenda mupalasi yamambo, akasiya zvese zvine value, zvinokosha, wakandotsvaka maworn out clothes or rugs. Akaakanda mugomba. Jeremiah akabuda zviri comfortable. Gomba rakawira marriage yako, gomba rakawira business rako, gomba rakawira zvaunobata muupenyu, rinobudika ukagona kushanda neatreasure yaunga uchitreata as if haisi treasure. Worn out clothes dzakava of comfort mulife yaJeremiah ari mugomba. Mupalasi hazvichadiwa zvinhu zvisina basa, but kune imwe level yazvine basa, yazvinoshanda. Kune munhu ari mugomba raanogona kungobuda bedzi nezvauinazvo, zvaunoti hazvina basa, zvaunoti mareject, zvaunoti maworn out clothes. People of God, dai Mwari watiwanira nyasha, tagona kuisa value netreasure pane zvimwe zvinhu zvatakatarisira pasi kwenguva refu. Kune munhu anouya sekunge anoda kubatsirwa muupenyu hwako, iri season and a moment yekuti in the future is somebody of great help into your life. I always give people for example yekuti how I came into the city ndichibva kumazowe. I helped a certain white guy apunjirwa nevhiri achienda kutamba golf and he gave me his business card ndokubva azondisheedza kukampani yake ndikabva kumazowe kwataigara ndikauya ndikamuti handina chandinonzwisisa kana kuziva akati no zvawakaita izvozvo ndakazviona zvine much value to take you as one of my workers in this place no interview no what chakaitika ndakasangana nemunhu ari musituation yainida help ndamubatsira akazova chibatsiro chakakura mune ramangwana reupenyu hwangu. Learn to treat people without fear. Learn to treat people nenzira inotaridza kuti unoziva Mwari nekunamata Mwari. Machira aripo nhasi anenge mamvemve aya, ukakasika kumapisa Jeremiah haagone kubuda zvakanaka mugomba. Learn to treat people with love. Munhu anokosha. Vanhu vanoiswa museko yeupenyu hwako naMwari, whether rich or poor, educated or not, they are there for a reason, they are there for a purpose. Ungangodaro uri of great help to them today, but who knows tomorrow? People of God help me. Hear me. Rega nditaure chinhu ichi. Ini ndakarerwa ndakakura muculture maybe yanga iri nyaya yekuti yekutambudzika yekuti taiti tikadya sadza kumba kwedu manheru vanenge vasiya sadza raichengetwa rozokanywa mahewu Pamba pakashanya munhu kana pakauya muenzi aigona kuzopiwa maheu kana isu zoswera tichina maheu acho mangwana nekuda kwesadza rakasara rikakanyiwa maheu anozotibatsira mune ramangwana. Pane imwe pfungwa tiri vana taingova nepfungwa yekurasa saka mubereki aibva atirovedzera kuti aiwa musadaro anenge asiya sadza musarase sadza handiti mwana anorasa chikafu ndakazodiscover kuti zvimwe zvinhu zvatinogona kurasa nekusabata zvakanaka zvinhu zvine a great help blessing and favor in the future but ukaleka wisdom and understanding unoramba uri mugomba rawaifanirwa kubuda kwete nezvinhu zvinokosha kana kuti zvinorema nezvinhu zviri available zvinenge zvisina basa kana kuti marejects jeremaya akaburitswa mugomba nekuda kwekuti kune akaziva kuti mupalace yamambo hamungowanikwa zvine value zvinokosha bedzi even in the house of treasury munowanikwa nyaya dzemari pamwe pacho hapadi mari kuti munhu abude mugomba paakuda wisdom the wisdom from above yekuziva kuti tikamudhonza nerope bedzi tinomukuvadza in helping him we can also tinomukuvadza so what we can do ndokubva vatsvaka madhende machira maold rugs worn out clothes ndokubva vamukandira mugomba mufunge nzvimbo inonzi mupedza nhamo inosvikira hembe dzinenge dzakambopfekwa nevamwe dzichiuya kuno kuzimbabwe actually the name yekuti mupedza nhamo inongoreva kuti pane panopera nhamo kwete kwadziri kusvikira hembe but kune vanhu vanopa hembe dzacho havasi kuzoshaya chekupfeka shoko harishanduke why munhu chaanodyara unokohwa vanhu pavanobvisa hembe dzavakapfeka vachipa vamwe vanhu vachipfekedza vamwe vanhu they are fulfilling a scripture wakandiona ndakashama vandisiya ndakadaro so chinonzi mupedza nhamo nhamo inopera kwadzinobva kwacho it must be a culture or a system mulife yemutendi or a believer yekuti panoperawo gore une munhu waunopfekedza kwete zvinyowa nhazvo jeremaya akabuda mugomba kwete nehembe nyowani with old rags that's a prophetic message to you and to me. Unavo here vanhu vaunogona kuti kunongedzera muupenyu vaunoziva kuti uyu ndakamupfekedzawo, uyu ndakamupfekedzawo, uyu ndakamupfekedzawo, uyu ndakamupfekedzawo, without telling people or boasting, but zvaunongozvionerawo pachako kuti at least handiwane zvizhinji, but there are people, kune vanhu vari kupfeka because the Lord God blessed me. Ndine vanhu vandaburitsawo munakedness, mumakomba ekushayiwa chekupfeka, nekuda kwekuti Mwari vakandirangarira. Ufunge ropafadzo inobva pane zvidiki kudaro zvekuti murume mukuru anobuda mugomba nekuda kwekuti kune hembe dzingori worn out. Handizive kana ndiri kunzwika hama dzangu. I need to travel now. Ndoda kuti ndidrive kuenda kunonzi kuGlendale. Ndine service kuGlendale just after Mazowe. That's my home area, so I'm so excited because ndine mafriends angu, they are waiting for me there kuchurch. Those vandakakura nawo in that place variko, saka I'm so excited, they are waiting to see me there. Saka ndangoti ndingoshare a little bit, maybe network inosazitira zvakanaka, but manheru I will continue neseries iyoyi yemarags or my own out clothes. So Mwari werugare vakuitirei nyasha, Mwari werugare vakugonesei, Mwari wenyasha vakuchengetei. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Bye bye. Nyasha dziwa. So Jesu waisa declaration. This sickness is not unto death. Then John 11:14 yobva yati Jesu achitaura, he spake to them plainly, Lazarus is dead. Verse 15. I'm glad for your sake that I was not there, to the intent you may believe. Nevertheless, let us go unto him. So rufu ruri kuitika pana Razaro, Jesu ati kurwara uko hakumusvitse murufu, kuda kuti Jesu akansela simba rerufu nemaeffects aro mudeclaration. So rufu nyange rukaitika harisi kuzochinja kukudzwa nembiri yaMwari, nokuti Lazarus achamutswa. Ndiri kuti kudii muupenyu hwako mudikani neupenyu hwangu nhasi? Paunomuka mangwanani, paunovata manheru, you must speak words. Unofanira kutaura mazwi ane simba. Job 22:20, you shall decree a thing and it shall be established. Kureva kuti kana waisa declaration, no matter what will happen along the path, don't uproot your declaration or don't uproot your faith. Continue to believe and trust God. Kana Jesu ati kurwara kwaRazaro hakumusvitse murufu, shoko rabva razoti Jesu ndokubva ati kuvadzidzi vake, Lazarus is dead. So declaration haina kumisa death, but death haina kuzomisa the power of declaration to manifest even through death. Kune zvinhu zvekuti kana wadeclare, kune minamato nemasituations ekuti kana wanamata pamusoro pawo, the negative happens. Iwe uri kunamata for the positive to manifest, uri kunamata kuti zvaunotarisira nezvaunoda, zvaunochema kuna Mwari kuti zviitike, but at the end of the day unotozoona kuti the opposite ndo iri kuitika. So ndauya kuzokuzivisa kuti no matter what happens, usabviswe mukutenda. Mwari ati mweya wokunzvera. Tiregere kuti pane mweya yetsvina yekuti zvinhu zvinouya zvakanaka, but isiri pfungwa yakanaka muupenyu hwako. Zviri nani kugara usiri mupalasi uri murelationship uchibuilda upenyu hwako than kunzi uri kupalasi uchiwestwa. Zviri nani kubuilda mbichana mbichana upenyu zvinhu zvichiendeka than kunogadzikwa pekuti nekubuilda chinhu one cheupenyu hwako unokanganwa. Wakura wachembera, you be kicked out. Usarenda makiyi emota yacho, usarenda dzimba dzavo, wodzokera kumusha usina chauinacho. Ungoudza vanhu dzastori. Taigara mameeting isu, taienda kana nendege kumeeting South Africa. Vana havagare mumatickets endege. Zvese zvavanenge vakutaura is iwastage yakaitika mulife mako. Dhimoni iroro ririko. Usararairwa kuti hauna chauri kuachivha nekuita muupenyu, uchinakidzwa nekuvaraidzwa nezvinhu zvisina basa, but zvauri kutadza kuva nemeso emweya yekuona kuti mupalasi mandiri saMoses muri kutouraya gift rimandiri as a deliverer of the Tine vanhu izvezvi vatisiri kutaura navo nekuda kwekuti vane zvavakaita against us, yet right deep they were used or abused. Inzwaika, Satan, the devil, madhimoni haana body, maspirit beings. So pese panoda kuuya attack against your life, dhimoni rinonopinda mumunhu kuti rigone kuita zvinhu on earth against your life. So vanhu vari kuabuswa nemweya yetsvina to attack other people, at the end of the day vanhu ivava vanovengana nevanhu. Yet nhau iripo ndeyekusaziva kuti chii chiri kumbokonzera the push factor. So Jesu wamuka, he got up, rebuked the wind. Kuda kuti munhu achimuka mangwanani, kune mhepo dzaanofanirwa kurayira, kune mhepo dzeruvengo dzaanofanirwa kudzinga muupenyu hwake, kune mhepo dzekusagamuchirwa dzatinofanirwa kudzinga muupenyu hwedu, kune mhepo dzekusabudirira dzatinofanirwa kudzinga against our lives, nokuti mhepo idzodzo hadzigone kungouya bedzi semhepo to attack us, but dzinotsvaka vari close. What am I saying? Don't lose focus and purpose because of those who are speaking negatively against your life. Don't you lose focus and purpose because of those who don't like you. In Zwamu life, there are people who don't like you, whether you are good or bad. Izvozvo zviriko, you don't take away it from people. People speak negative against your life. Izvozvo zviriko, you don't take it away from people. So when you expect munhu wese kukuda, you are making an error. Weeds will always appear no matter how good you are. Bible rangu rinoti muridzi wemunda sowed good seed. So kuva good hakudzivise the weeds to be planted around your life.